Azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Pane mashopu atotanga kutotarisira kuvhara nekuda kwezvikonzero zvemari idzodzidzi dzatinoti mazigi paZimbabwe. But nyaya iripo hombe ndeye kudai, so pari kunzi hurumende iri kudedzera kuti munhu ushandisa mari yakapinwa yakapegwa pa 1356 kwete rate ramukuzorova richibva nekublack market rekuti rinenge richitrada riri ku20 kuitira kuti zigi rirambe rakasimba. So panapa nhasi tiri kusangana nenyaya iri panapa yakanyorwa naaward winning journalist anoitwa Hope Chimono. Anyora kuti the Central Bank Governor of Zimbabwe has stated that the police and the bank's intelligence unit will pursue supermarkets that refuse to adhere to the fixed exchange rate of 13.56 ZiG to the US dollar. These actions will have significant repercussions. If shops believe they are no longer profitable, they will close. Much of merchandise in Zimbabwe's supermarkets is imported from South Africa. Therefore, to restock, retailers require foreign exchange, which they cannot obtain from banks. The only alternative is the black market, which the government has criminalized. With no other recourse, they will close their shops and unemployment will go up and the tax base shrink. Some retailers will scale down. You don't need to be smart to know this has happened 5 times before. Zvakamboitika kumashuro nyaya yekumanikidza vanhu kuti vashandise nemari vashandirane nemari yakaita ichita kuudzwa kunzi iri pavalue yakati. So zvozvo zvikuzokonzeresa kuti vanhu vemabhizimusi kana ezvitoro vazosvika pakuvhara. But kunzi zvakamboitika zvichatokonzeresa urova hwevanhu vakawanda nomataurwa zviri kuitwa pano naUP Chimono. So panapa ndiri kutosangana ne good example yabva atoisa ipapo akadedzera kuti our valued customers, please be advised that this store will be closed indefinitely as from the 30th of April 2024. We apologize for the inconvenience caused. We thank you all for your valued support over the years. Pick and Pay yabva yatongokanda mabhutsu yavhara yekuChegutu branch 30 April kureva kuti Pick and Pay yakabva yangoti taakuzvisiya dhiri racho rakutiremera mushure mekunge vanzwa kuti you know mabanks anenge akuzoya against iwewe polisi ichiuya ichitaridza kuti why muri kushanda muchitadza kuningana nemari unonyura ka unongoziva business zvariri. Ndo situation iripo paZimbabwe muri Zimbabwe. So ende ndo zvinhu zviri kupuwa warning ne these guys. Amene kuti muri kuiona senyaya tiri kuenda kupi kwatakananga senyika.